fake senator and fake interim secretary general weCitizen Coalition for Change Sengizo Tshabangu auya achitaura mashoko anoenderana panapa nethe Sadc Summit achitaura kuthreatena Nelson Chamisa aiwa nemaaids ake nevamwe vese vari kuenda against the ruling party ZANU-PF. Zvava zvabuda pachina kuti Sengizo Tshabangu mukomana uyu haasi kuopposition. Mukomana uyu ari kurana eproject yethe regime under the ruling party ZANU-PF. Sana bina mashoko abuda achitaura muzara nadzo kuti wasubscribe oleka kuti on the bell icon. Tshabangu asikana kutomborepresenta vanhu opposition anyora achiti I urge the law enforcement agencies to deal with any element of anarchy ahead of the SADC meeting scheduled for Harare. Any person who will be found criminally liable must be dealt with accordingly, whether they are from the opposition or not. We want peace throughout. Ndoma chikwanta wana Sengizo Tshabangu anoyataura mashoko kuti aiwa munhu anoya panapa achida kuopposa the SADC summit angava munhu wekuopposition kana kunge asiri, but panapa anongozama hake kuda kungozvisa in between, but angothreatena vanhu vekuopposition because hapana patomboona munhu we the ruling party ZANU-PF achinopetitiona achipinda mustreets anenge achipinda kunoitii. Munhu antonopinda munhu ari kuopposa munhu weopposition. So mastatements anoyataura achiti anyone from opposition or not aiwa inhema idzo ngangobuda pachina kuti anyone weopposition kwaari ikoko kwasi kurepresenta vanhu veopposition ari kuvathreatena kuti malaw enforcement agencies vachapinda vachivakuwadza. Ndo mashoko atokwana Sengizo Tshabangu. Tidze mafungiro enyu pena comment section medu. Musangano subscribe like, so turn on the bell icon.